Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. So inini mukoma ndiri mudzimai ndine makore 27 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo ende ndiri kukumbirawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti munhu uyu ndodii naye, murume wangu uyu wandiri kutaura nezvake, ndomusunungura here, ndosunungurawo here chiraramo chake icho chandainge ndakasunga kwemakore ose awa, kana kuti ndongoramba ndakasunga. So zvakaitika mukoma kumurume wangu ndezvekuti iye akandingwadza. Saka iye by the time paakandingwadza ndopandakabva ndaona kuti munhu uyu ndinofanira kuti ndinge ndichingoramba ndakamusunga ane rimwe level rekuti haafaniri kuti ange achizodarika. Zvakaitikawo mukomana shende zvekudai, murume wangu iye ainge akaitawo mhanza muno muSouth Africa, akabva achizotanga kuwirirana neumwe uyo anobvawo kuZim. Saka mundara iye haana vana vakomana, saka akabva azoswededza murume wangu padhuzesa naye. So mukoma iye manje akabva azotanga kupinzwawo mumadhiri. Saka panguva iyo yekunzi ainge achida kuti ange achizopiwa rimwe tenda iri mukoma rainge ritori tenda re10 million, but paifanira kuti pange pachizokamurwawo mari like ava vanhu vakuru zvavanoita ivo ndo vanenge vari varidzi vetenda, but vanenge vasingade kuti mazita avo ange achizova linked kutenda iroro. Saka pa10 million iyoyo iye murume wangu maybe ainge achazwana somewhere around 3 including kuzobhadhara vashandi nemamwe mamaterials anenge achizodiwa. Saka iye achitaura ainge achiti zvimwe kuda profit yataizosara nayo yainge iri kana kuma 1.2 ende yainge iri mari yakawanda. Zvino mukomana zvakazoitika ndezvekudai, murume wangu akati aisirwa deposit yake yekutanga. Deposit iyi mukoma yainge iri 5 million. Saka pa5 million iyoyo yaifanira kuti inge ichizodarikira, but iye akabva azongokamurawo ishoma. Mari yakazosara muakaunti make yainge iri 200,000 rands ndo yakasara. Mukomana pandakangoona kuti ndo mari yainge yasara, ndichiona zvekare neunhu hwainge hwava kuitwa nemunhu, ndikabva ndatoona kutoti ya munhu uyu kana akazonyatsokuita mari anotondikanganwa kutondisiya, because akaita mazuva asingauye kumba. At that time ainge aine kamwe kamusikana kake ako kaainge atanga kudanana nako, but later on achizokonfesa mushure mekunge ndadyisa munhu akandiudza kuti nekamusikana aka vakasangana mushure mekunge musikana iyeye auya kumaarea kwatainge tichigara achitsvakawo accommodation. Saka vakabva vazotaurirana, iye murume wangu akabva ati akazomukumbira musikana uya mafone numbers, ndokubva vachizotanga kutaura zvekare vachitaura kuFacebook. Saka ndokubva vazotanga kudanana. Akabva azondiudza kuti musikana uyu ainge akamupa mari yainge ichitosvika kuma 30 something thousand rands kuti ange achingorara naye chete. Saka ndikabva ndatoona kutoti munhu uyu haatomborina kana brain zvachose. Saka inini amai vangu ivo in'anga, but kwemakore nemakore ndainge ndisingambofariri zvainge zvichiitwa naamai vangu, but ipapo mukoma ndo pandakabva ndazongoti rekedzai ndinge ndichimbotaura namama vangu ndione kuti vanokwanisa kundibatsira here. Mama vakabva vati painge pasitomborina kana problem. Saka mama vakabva vati iye aifanira kuti ange achindipa mari. Saka murume akabva azondipa mari iyo yainge ichikwana iyo kuita 500 rands. Mari iyoyo ndo yandakabva ndazoti andipa mari ndikabva ndazoichengeta. Saka imwe mari yakazoti yapinda zvekare, munhu achingoramba achienderera mberi achijola, ndobva ndazomudza kuti ndainge ndichida kumbodzokera kumusha. Iye akabva atofara, ndokubva aita kundidirira mari. Mukomana acho ndakasvika kumba ndiine mari yainge ichitosvika kuma 100k. Vanhu vandainge ndiinavo mubhazi vainge vasingatombozivi kuti ndo mari yandainge ndakabata. Ndakati ndasvika kumba mari iya ndikabva ndaipa amai vangu, tikabva tatoitawo madevelopments pamusha, but amai zvino vakazoti vava kutanga kundibatsira. Mama vakabva vazondipa mushonga wekuti ndinge ndichizomudyisa zvekare, vakandipa mushonga
uya wechifumuro ndo wakazoita kuti ange achizokonfesa. Saka amai vakabva vazondibvunza kuti ndainge ndichida kuita sei naye. Ini pari zvino mukomanashi ndakangotosarudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichimusungira chiraramo chake. Saka ndakabva ndazotora mari iyo yandainge ndakaisa mukapepa bag, because vainge vakati handaifanira kuti ndinge ndichingoramba ndichingoibata mari iyoyo nemaoko angu. Saka ndakabva ndazovagamuchidza mari iya. Amai vangu vakabva vazotora mucheka wered ndokubva vazosunga mari iyaya. Nanhasi uno mari iyoyo amai vangu vanayo. Saka vakati ivo, kana wava kuda mwanangu kusunungura murume wako, unongouya tobva tangosunungura, then chiraramo chake ichi chatasunga ichi chinobva chatosununguka. Saka ndiri kukumbirawo maadvices kubva kune vedare renyu kuti ndoita sei. Munhu wangu ndakamudyisa akaguta, like izvezvi mukoma ndakatombochitawo, but zvinhu zvandakaita ipapo handina kuzvifarira. Handisi munhu uyawe anofarira kurara nevarume vakasiyana siyana, but ndakangoda kungoonawo kuti kana ndikamuchita iye anokwanisa kundirova here kana kutsamwa. Saka ndakabva ndachita ndokubva ndazokanganwa semunhu ainge asina kujaira kuita zvechihure. Ndikabva ndakanganwa kudhilita mamwe mapictures awo andainge ndakatorana nemunhu wangu wandainge ndichichita naye. Saka akabva azomaona mapictures aya, ndikabva ndangomuti sorry, iye akabva ati zvinowanikwa, it is okay. Saka munhu wangu ndakatomudyisa, kutomudyisa zvekutoti haasisina kana sei pandiri, but ini mukoma ndakasunga zvekare chiraramo chake. Ndokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Munhu wangu ndosunungura here kana kuti ndongoramba ndakasunga kuti shwi apo patakasunga ini naamai vangu. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Hanzi ndoramba here ndakangosunga kuti shwi, akomanaka zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya nguo makavika chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume, ndine makore 36 years ekuberekwa. Saka mukoma iniwo ndinoitawo basa iri replumbing. Saka kune kumwe uko kwandakambodanwa ndikabva ndaendako. Saka pamba apa mukoma, pamba pekuti vanhu vepo vane mari mukomanashi. So ndakatouya ndikatotorwa neuyo wacho muchinda uyo ainge anditi pamba ipapo anotongopa chengetawo. Ende tichizofamba tichitaura, muchinda uyu mari yacho yaakandiudza kuti ndo yaanowana pamwedzi. Ndakatoshamisika kuti muno muzimu kungochengeta imba wobva watopiwa something like $600 pamwedzi, but vana vepo pamba ipapo iye akanditi vana vacho vose vari kumhiri kwemakungwa. Zvino mukoma ndakazoti ndava busy ndichishanda. Mukoma pane chimwe chinhu chandakaburitsa mupaipi chandisina kana kunzwisisa. Nanhasi uno ndinoti kana ndikafunga so ndinotozvibvunza kuti asi chinhu chandakaona ipapo chainge chimbori chii. Saka mukoma ndakati ndiri busy ndichitoshandisa marodzi angu paya ndichiunblocka toilet iya, ndopa ndakabva ndazonzwa kuti painge paine chinhu chandainge ndahaka. Ndakatambudzika mukoma kuti ndinge ndichichiburitsa chinhu ichocho. Saka chinhu ichi pandakazochiburitsa icho chainge chakaita kunge karuoko kemwana kacheche, but at the same time chinhu ichocho chainge chakaita kunge hove. Chinhu ichi mukoma chainge chiine zvuma uye chainge chakasungirirwa zvimucheka zvemacolors akasiyana siyana. Saka ndakabva ndazodana muchinda uya. Zvino mukoma nachi pandakati ndichitenderera nichienda kuseri uko kwaainge achikata loan, by the time pandakamuudza kuti painge paine chimwe chinhu chandainge ndaburitsa mupaipi chandainge ndisina kunzwisisa, chainge chichitopfakanyika chichitorakidza kuti chainge chichifema, uye chinhu ichi chandakaburitsa chainge chiine maziso matatu chichitofema. Saka takazoti tichibva kweya tichitenderera kuseri uko kwandainge ndichiunblocka pipe, ndobva ndaona kuti chinhu icheche chainge chisisipo. Chinhu chandakangozongomurakidzawo chainge changosarira chainge chiri chimwe chuma chandakazongokweya
kwevawo mupipe. Saka muchinda uyu nekuda kwekuti ainge andiona ndichisvuta mbanje dzangu akangoti zvimwe kuda nekuda kwekuti kuri kupisa, maybe pane effect. Ndikatoona kuti muchinda uyu ainge asitomborina kubhilivha kuti zvose zvandainge ndaona zvainge zviri zvechokwadi. Saka mukoma handizivewo kana kuinewo munhu akambosanganawo nechipuka chakadaro. Chipuka ichi mukoma chainge chakaita kunge hove, uye zvekare chainge chakaita kunge karuoko kemwana mucheche. Karuoko ikako kainge kachitopfakanyika kachiratidza kuti kainge kachifema, kaine maziso matatu, uye kainge kaine zvuma zvekare kakasungirirwa micheka yemakalazi akasiyana-siyana. Painge paine mucheka mutema, mucheka wegold nemucheka wered and green, but uyo mucheka wered and green wainge wakaita zvekusonererwa, green yakasonererwapo pamucheka wered. Saka mukoma ndinokumbirawo kubvunza kuti chinhu ichi chandakasangana nacho ndinofanira kuti ndinge ndichienda kun'anga here, ndinge ndichinogezewa? Where exactly am I supposed to go? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu Plumber avo. Strange things do happen in this world. Zvakangoma hazvo veduwe. Kana uinewo zvakambosangana nazvo mumabasa umu zvausina kunzwisisa, you can come to my inbox. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume uye ndine makore 25 years ekuberekwa. Saka ndakauyawo kunoku kuSouth Africa, this was last year. Ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundisunungura. So mukoma zvakaitika ndezvekudai, pandakauya kunoku kuSouth Africa ndakatambudzikawo kuti ndinge ndichiwanawo munhu wangu wekuti ndinge ndichifambidzana naye. Saka kunzvimbo kwandinogara iko kunzvimbo kune vakadzi vakawanda vekumusha vanoitawo zvekutengesa miviri yavo. Saka izvi ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizoshayawo munhu wandinoti uyu ndiye wangu, because ndaiti ndikatarisa mulocation macho mandinogara ndikabva ndatongoona kuti imo makatongozara mahure. Hazvinei nekuti mukadzi wemunhu kana kuti chii, ivo vanotongoita izvozvo zvechihure, asi vamwe ndo vanozotobuda pachena kuti vanoita zvekutengesa bonde. So mukoma ndakabva ndazoti ndagara ndo pandakabva ndazongoti rekedzai ndinge ndichimboenda kunosuka tsvimbo, ndokubva ndazotaurirana neuyo wandava kugara naye, but iye mukuru kwandiri because iye ane makore 34 mukoma. Saka ndakati ndaita bonde naye akabva azoti wandigutsa, I know kuti ndezvekufadzana hedu, but apa wandigutsa mari yako apa, nyatsokuziva kuti mari yako wanyatsogona kuishandisa. Saka ndakazongoramba ndongodzoka kwaari kudzamara one night azoya kumba kwangu. Saka paakauya kumba kwangu iye akabva azondiudza kuti ainge achindifunga, ndokubva tazorara tose. Musi wacho iwoyo hatina kurara tose tichishandisirana, musi wacho iwoyo takarara tose tisingashandisirani dziviriro. So kubva ipapo mukoma takabva tototanga kutoita girlfriend and boyfriend, but iye andoti kana ndiri kubasa anenge achitopinza maclients ake mumba achitotengesa muviri wake. Saka mukoma ipapapa ndakabva mukuudzwawo ndakatongoendawo pane rimwe sowe ndichidawo kuti ndinge ndichingopiwawo muteuro wekuti ndinge ndichikwanisawo kuwana basa sezvo ndichirarama nemapeace job. Ndakati ndaenda kuya mukoma ende kuti nditi madzimai vacho ivavo vanondizivira nyaya dzangu, aiwa ndingatoti kunyepa, because ndakatoenda kune rimwe location. Ndasvika kuya vakabva vatongondisimudza vakabva vati madzibaba emimi mukadzi wamuri kugara naye makabva naye kumusha here? Ndikabva ndati kwete. Vakabva vatanga kudzungudza musoro wavo, ndokubva vanditi vanondinzwira tsitsi. Ndopa vakabva vazoti inini ndakashandisirwa mushonga nemukadzi uyo wandiri kugara naye, hanzi iye akatora hurume hwangu ndokubva azoshandisa hurume hwangu, uye zvekare hanzi ane chimwe chimucheka icho chaaipota achimbondipukuta nacho sikarudzi yangu mushure mekunge tapedza kurarana. Ende zveshuwa mazuva andakatanga kugara naye aiva nekamwe kamucheka kakeso kainge kari very soft, kainge kakaita
kunge katowel but kari very soft, kainge kari keorange. Saka kamucheka kaya ndakazoti one day tapedza kuita bonde ndikabva ndaona manje ava kuburitsa kamwe kamucheka kered. Ndokubva ndachizomubvunza kuti ko kaya kaunongogara uchindipukutisa nako, because aiti musi wanenge achida bonde aitogara akaisa pasi pepilo. Ndobva ndatoziva kuti nhasi chakachaya, saka akabva angoramba akanyarara. Zviye handichatombokwanise kumubvunza kana anything. Ndinoti paya kana ndichibva kupeace job kwangu ndiye ndichitozviudza kuti munhu uyu ndikufanira kuti ndinge ndichimubvunza, asi kana ndikangosvika pamba kuti ndinge ndichiwana simba rekuti ndinge ndichimubvunza ndinobva ndashaya. Zvino ndinoti kana ndasvika pamba kuti ndinge ndichimubvunza ndinobva ndashaya simba nezvivindi zvekuti ndinge ndichimubvunza. Like izvezvi audio ndatoita nditori kubasa, kana ndava kutoenda kumba ndinobva ndatodelita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa nemwanakomana uyu. Please ngatizamei kuti tinge tichimubatsirawo mucomment section. Hanzi hakunawo here zvandinokwanisa kuitawo personally kuitira kuti ndinge ndichizoramba nawo nemunhu uyu, because I can see kuti zvinhu izvi zvatiri kuita hazvina future, but problem ndeyekuti munhu uyu ndinomutya. Strange things do happen in this world. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanakomana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Saka inini mukoma ndine umwe muzukuru wangu uyu, iye akauya kwedu kunenge kuchivhu kuti ange achizoita kosi yake yenurse aid. Saka ainge achigara kumba, saka vakabva vazoti vagraduata mukoma, ndokubva amai vangu vazondikumbira kuti ndinge ndichimbobuda navo panze. Saka amai vangu masikati acho vainge vatora certificate riya kubva kumuzukuru, ndokubva vazoti vainge vachida kurichengeta because pamba pedu pane problem yemakonzo. Saka muzukuru uyu iye ainge atowana attachment kugweri uko. Saka zvadaro amai takati tabuda panze usiku kudaro, ndokubva ndaona kuti vainge vakabata certificate riya vakabva vati ndiperekedze. Mukoma takabva tazotanga kufamba, takati tichifamba ndokubva tazoenda kumakuva. Takati tasvika kumakuva ivo amai vakabva vazoenda ndokubva vazonoisa certificate iroro paguva revamwe vatete. Saka vatete ava mukoma munhu aitozivikanwa, ainge atori nembiri, aizivikanwa chivhu yose iyi nekuda kwechihure. Saka amai handina hangu kumbogara ndakavabvunza, because amai vangu munhu anofarira zvekutuka uye zvekare vanofarira zvekungogara vachingoita noise. Saka ndakabva ndangonyarara hangu ndokubva vaisa certificate riya pamusoro pegova ravatete, vakabva vangotanga kungoombera but vaita zvekuzevezera, ndokubva vazotora certificate riya mukoma. Saka handizivi kuti muzukuru uyu ndoita sei, ndomuudza here, because next week ari kufanira kuti ange achibva kunoku kuchivhu achienda kugweru kuma-attachments ake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Strange things do happen in this world. Komanaka rudzi rwedu rwevanhu vatema kubudirira kwedu kunotinetsei. Handiti mwana iye dai kwanga kuri kunzi aendawo kunoshanda zvimwe kudai zogumisidzirawo ava kuna naEngland, then one by one ochitangawo kutorawo otanga kukutoraiwo muchiendawo ikoko kuchando kwacho. But kutsikirirana nekutsikirirana chete. Zvino certificate iri pamwe ratosengedzwa mweya wemufi, harichatombofi rakashanda. Zvimwe zvacho zvinorwadza komana, asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.